muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Zvezano zvawandire zvikaona uisapota zanu mugore uno izedha uri mbavha kana kuti uri zumwa akudyiwe rinopisa gore rineri. Ndadzoka zvekare manje iko zvineri mwana waMnangagwa aronza apotsa afa kwa vakomana musadaro. Mari ndedze kuromba here kana kuti ndedze kuba, I don't even know kuti muri kuedza kuzviita sei. So nyaya iri panapa, Collins Mnangagwa arikunzi akakudubuka neRolls Royce yake, and I tried to call the guy and he was like, iwe ndiwani, ndikati iwo ndiwani, zvikanzi ndiwandifonera, ndikati saka dai raka uchingotaurira nanyaya ndoda kubvunza ungonzwa, let me introduce myself properly to you. And the guy was like, I'm driving. Ndikati, so who is not driving? You what's so special about driving? You muchikuduburidza dzimwe moto. Why are you wasting our national resources? So nyaya iri panapa iyi yanga ndirwadza, because inini one thing that I know about this young man, this Rolls Royce ndakaona iye achidrive dzasiyana papi. Was this not your Rolls Royce? Why uri kukanda Rolls Royce muroad? Saka zvinhu zvokuti zvese zvotati kutaura nezvazvo, saka mufana anga apotsa afa ndo nyaya yanga iri papa, but iye ari kuzviramba kuti this is not my Rolls Royce. Isusu saka toziva kuti ndiani umwe ane Rolls Royce yakadai so muZimbabwe. This is aisiyo yacho yakanzi svikiro yanonzani kamfana kanoita zvikunganga kachinyebauta prophet, anzi pastor prophet kanzani ameno mazita ikoko taura mega, and the other guy anonzani uyo anenge achingoitawo zvekutengera vanhu dzake ndedze white. So guys, I don't understand kuti ari kuita sei kuti imimi munoti mota inoputika nekukudubuka 3 times. Ayo afade bibi kana mari dziri dzemushonga regedzaya kwamana regeraya kwamana munofira mahara. Even unozati, you know the other thing, munofana kudzidzira kutaura kuti no baba makuti kuadzisa. But anyway, nyaya dzakanaka, because inini kana kuona nyaya dzadai so I'm so excited, I'm so happy. There was this event, I don't know, I want you guys to tell me kuti Temba Mliswa akakwana here. Look at him, this young man is running mad, and I was told kuti Temba Mliswa dziri kunyimana moto ikoko. Tichibva pana Temba, I want you to look very close, I want you to zoom. This guy is called Owen Muda, akagara paka bench munhu anotengesa goridhe. Iyo changari mushonga here. Look at him, haakwanisa kugara asina chibench chake kana uchi something chekuti anenge akagara kana uri chidesk achivhara. Hanzi National Cell Day yakaitirwa kuPrickup Farm. This is so sad guys. Cell verification yoitirwa kuPrickup Farm. Izanu PF kupi iyo inoitirwa muplazi remunhu. Cell 1 imimi timu rekukwekwe ikoko. What's your problem guys? Amuna here zvimwe zvekuti munenge muchiita imimi ana Daniel Mckenzie imimi wanzi dambudzo 1 cell. What's your problem? Makuita maseo ane mazita evanhu. That's why muchiramba muchiita maricho kune vana vaED Mnangagwa, because munenge makapusa wapfa nemimi. Unoita maricho uchisakurira munda waMnangagwa kusvika wachembera, uchafa uchiita maricho uchingodzwa kuti all in order guys, we are building, we are moving, we are cruising towards vision 2030. And what about yourself? What are you doing to yourself? Nothing. Vana vako vanopedzera ngoti baba dora riri rombe raita maricho. And yesterday I heard that profita murefu mwana wake akaroorwawo, ende zvikunziwo mari yacho akapa mukwasha kuti auye aroore just for the sake of status, because mune manyanya kugadzira zita, manyanya kugadzira mastatus akakura. And then the next thing, your kids, they can't even get married. Kune vanhu munenge ma levels munenge maseta, mune manyanya kuba matora mari echitendero maba. And then the next thing, zvakunyadzisa munhu anenge akarerwa nevabereki vake vari togarawo kamheno kwenzi kunana Glenview ikoko kunikabva kamukwasha ucho kwamutarisa angozhinya unge mwana watagwiri kuti muri kupowa mbanje nevafanemi, but unongonzi iwe chingoita chingomecha iwewe, just because unenge uri, you know the funny thing, vakomana ivava I don't even trust them. Anogona ngatorodzwa kana nemwana wake womusango bva ngonzi since wealth yacho ipinde mumba achada kuzviintroduce kuti this guy is my son. Mwana womusango zvinenge zvichingoitika. But these guys, you know, they are very funny, I'm telling you. Zvimwe zvacho unoona zvirambo ikoko usati Friday pababa. That's why I always ask you guys, ukaona face ya Jacob Mdenda unofungei? Ukaona face ya Ziyambi, what do you think?
ukaona zifesi rinenge rakachibhakira nezimhino nechibhakira chinenge chemusoja ramutsvangwa, what do you think? Imagine, I want you to think about those guys kunzi ngatitaurei pafair chaipo kunzi kazembe asina kana dola achihaika achikwira dollar for 2 achitsvaga makombi. What do you think? That's the Zimbabwe we need today. Ngamabroke, because iwe vakanzwisisa kuti kuri kutamburwa like zvakamboitika kumashure, vanokwanisa kuunderstand this is the new Zimbabwe that we are waiting for, the new Zimbabwe that we have been waiting for, the new Zimbabwe that we have been craving for. Tikutokara that new Zimbabwe ikaitika nhasi izvezvi, so tinofara. Iwe unosara uri pabimbo. Tell me one thing about Zimbabwe. What do you know about Zimbabwe? Unozi Zimbabwe unotambura. Ngavambotamburawo. I don't want to mention vamwe vanhu kuti vakaba kudhara vachafa vakatambura, but those guys I know because zvakaitika. Kana zvakamboitika, history will always repeat itself. Mnangagwa zveso asi kubvunzwa sign a bill, and I'm so excited about that news. Haafakari sign a bill iroro because ane vanhu vari kutry kuda kumbokonesa guys, let's support this bill. Izvo so asamona ma MPs vari kuenda vanosangana ku parliament, the next thing vanosangana musi wa30, guys let's talk about this bill, you know this bill this vachitaurirana. Are you guys sure about this? Munozondimirira kana impeachment chauya, because not the same people vanokwanisa kudedzera impeachment, but some of them they are afraid of him. I'm so excited guys. I understand kuti vamwe munogona kufunga kuti maybe this guy is crazy, ari ngotaura zvaanoda. No, handifani kutaura zvandoda, ndotaura zvinhu zvamoda imi. Handiti uri panapa, that's why ndiri kukudza zvinhu zvondese zvaunoda, right? So ladies and gentlemen, pane imwe mbavha iri panapa, vanhu vanoba this mbavha iyi kai. Ndatotaura nemunhu achitondoti please ndikukumbira kuti ndoda kumbobatawo mbavha ine bapiro isati yabhuruka, because mbavha dzacho dziri kubhuruka. Mbavha dzemuZANU-PF. I'm telling you, iwewe kana usingasapoti ZANU-PF, uchisapota ZANU-PF ibidi iseda uri mbavha kana kuti uri zumwa, choose your side. Handidi zvekutaura nemi zvakawanda because you be like what about inini. Ndo two types dzevanhu vanosapota that political party, and I don't want kuva munhu weanozonzi you are too judgmental about people. What do you know about those guys? Unotarisa chero vari kumasero, chero vafana vari kutambura, vari kunhuwa weti veve vanenge vachiba vachitengesa tumastendi tuma $200. Wakamboona stendi $80 iyo, wakamboona kupi? But zviri kutengeswa zvimastendi zvinofana uri kuzviteva ZANU-PF. Go and die kuZimbabwe guys. Imimi don't be like you kulian unotaura nonsense because unongori kunoku musi wa30 June unongo kudzingwa nani makadhakwa muchanyeba. Handiti muda kunyeba stereki, and you think kuti isati gondo zvekunyeba izvozvo muchadhakwa. You think kuti saka tichazosangana naye musi wanhingirikini. Akomanaka, don't be like that. I was shocked at the end of the day. Ndichiona mukomana anonzi Matema Danda. Imagine angane 18 children ne9 wazukuru. Iwo nevana vangani ikoko. Unokwanisa iri kuita vana 18 in this era. Ndiani anokwanisa kuita vana 18 izvezvi? Ndiani? Iwewe uchitambira $300, uchitambira 250, unovaita 18 vana. So I want you guys to ask kuti alright, ko iye ari kumbonyedza nezvezvi kutandikire. That's why ndiri kuti iseda ukaona uri this part iseda uri mbavha, zumwa, mbazu ndo zvazvitongori. Hapana pekuti iwo tingazonzi chi. So wobva wanzi nditi uri kutaura nonsense, uri kumbotaura nezvechi zvekuba kuvanhu zvine basa rei. Handisi kuramba imimi kana muri kukoshesa mbavha, it's okay, ndabva ndabvumirana nemi, because I don't want to be that guy wekuti ndoramba ndakuzonzi anotaura zvaanoda, anozotaura achizotifinhura. Handina munhu ndakambofinhura. And there is this breaking news guys ziri panapa idzi, and a lot of you guys ndoda kuti imimi kana zvichiita mondiisawo pamapicture frame emudzimba dzenyu, because isusu tinenge tichidwa hondo dzekuti iwe ukazvifunga uri kumba kwakoka hazvimbopinde musoro mako. Tagwirei akapledha mari akatanga kupledha akati ndiri kuda kuti vapfana ava vakaita sana kuland vadeport vadzoke kuZimbabwe because vari kutaura nonsense vari ikoko. What is their problem? And ndobva azonzi nelawyer rake nerimwe other guys kunzi that young man unoda kutaura nezvake unoziva panogara, hazvina basa ngaangu ndotozvanzi ane mapepa akakwana, mapepa ekudi handi pari kunzi march and marchere. And then ndobva anzi hapana zvazvinozokubenefitai chero makada unomutsvaga that young man, because at the end of the day unoonzonzi atokuBotswana ukashaya kuti zvafamba sei watambisa mari. So wazitoita sei zvanzi ngatitange tamutorera that fan base yekuSouth Africa
so anganzi apledge 1 million kuti vanhu vese vari kudzoka vari kutiza xenophobia vange vachitakurwa neameno mabhazi and stuff. And I was like, mdhara Tagwire irombe. I'm telling you, Tagwire hana brain, Tagwire hana pfungwa. Unobudisa 1 million yekungotenga yekungoti vanhu vahaya mabhazi. Izvo unofanira kuita semunhu ane pfungwa. Tenga 3 mabhazi. 1 bhazi rinoita 133,020 US dollars. 1 bhazi, that's the price. Tenga 3 mabhazi. Obva wadira mapetrol akasiyana siyana mafuel. Obva kuti akarova pinduka odzoka ochiti 1 riri kuoperata kubva kuCape Town, Durban, Chinchi. Ronzi riri kuoperata after each and every 2 days richitakura vanhu. Obva watogadzira employment. That's how you create legacy. Fuel kana yapera iwe uchigananda uri mbavha une fuel stations akawanda. Obva waisa vanhu vakutotakura vakutopfura chidira fuel kumagarages kwako. Ndo zviri simple. But iwe nenyaya kusafunga kwako ukati ndoda kungoti zvingonzi kungotakura vanhu. The next thing mari yacho chabiwa ise ikajigwa bozi vanhu vanenge vachiziva kuti mari yacho iwe unoiziva. How are you going to claim it? Zvinofanira kungoclaima chikwereti chembanje. Unochibvunza sei? Achibvunzike. Saka ndo same thing zviri kuita. Haana pfungwa. Inini ndindamuinspire kuti akwanise kuti aite something about the Zimbabwean community in South Africa, but look what he has done. Nothing. Pfungwa dzacho dzakarasa mvura kare. Unoita brains lobuda mvura. Ndakatozwa ndima mvura kamudhara uya futi mimi tikazotaura zvimwe zvinhu zvakawanda. Shoko ngarasvike kwaari kuti baba bamunini ameno whatever you call him. Tenga mabhazi 3. Simple. Usamboswera uchimboti but mabhazi acho tozviita zvekudei. Usaite ngonopenga ukondofungana na weekend ari kungotenga mota jinji. Go and engage those guys. Zvekuda kuti ndira kumfana uyu ari kutaura zvisina basa mu South Africa, saka ndoda kutomuratidza kuti vanhu vacho vari South Africa vachagudhuka. Iwe unofunga kuti ungabvisa munhu ari kuenda kubasa iwo. You think kuti vanhu vese vane ma work permits vari stupid, vari that stupid to that extent yekuteerera zvaunofunga iwe. Who are you? Who are you? And what do you do for living? Kunze kwekungoba, kunze kwekungoti waona kuvimba mainvu waitengesa nema billions, the next thing wautonzi billionaire chi. Wobva waita yanzi sakunda, what do you call it? In a 40% ZANU-PF kuti usakupurwe. So we know everything zvavari kuita vafana ava, and inini hangu I don't have any problem with that, but zvokunzi iwewe uri kutargeta 20,000 Zimbabweans ichange. MaZimbabweans ari muSouth Africa vakutosvika something almost 4 million something. So kana uchida kuita zvinhu izvozvo, ndakataura ndikati komana ngativendi vanhu vane pfungwa. Tenga mabhazi ako 3 ane matrailers, so that kotozikanwa kuti bhazi ndiri kudzosa vanhu kumusha iri. Munhu wese ari kudzokera kumusha ngaadzokere nemukwende yake. Iwe udoti ana CF village arisvika chimwe mvura inopisa. Iwe unomwa mvura inopisa mubaba kweyo. Unomwa mvura inopisa here kana maheu chacho ukamboenda kumunda here. Aundasati wamboshanda. But the next thing ngakindoda kuti vadzoke vauye. Iwewe ngazvimire izvozvo nhasi. We don't want that nonsense. Toda vanhu vanoshandisa pfungwa. Mari iripo, but mari yacho ikasangana ne2 brain mbijana inokwanisa kuzoshanda zvine musoro. Alright, anyways, ndozotanga pamwe ndingoti take ari pambedha kaizvozvo ari kurwara saka anganzi so what should I do to maintain my legacy. Zvanzi baba muna kana legacy amunayo, saka toita sei? Zvanzi kuna vafana vari kukuswerera day and night, saka toita sei? How should I silence them? Ngava depotwe, ngava try kuitwa zvakaitwa nyoka yemabhunu. Isusu tinge tine mapepa unochinyebera vanhu achauya kuno kuchete obva anhingirikina chero ndikaiko kwacho ndite chi pana kana zvamunomboita vagara muna kana nhingirikina muna kana dzinoshanda. Ndo zvatinenge tichitoona. So munenge muchitsvaga weaker points, and then you are now spending 1 million. To me guys, kune vanhu vanondifollowa, they know kuti this is a legacy yagadzirwa. If ndanga ndisipo inini ndiana izogona kumupa pressure yekuti afunge kugadzira legacy kune vanhu vari muSouth Africa. Iye he thought kuti this young man fan base yake yakawandira mune vanhu vari muSouth Africa chete ndo vanokwanisa kunge vachiita zvinhu vachinodhila naye. But anyways, without wasting much of your time, Zimbabwe, I'm so excited to be here. I'm so excited kuti ndinge nichitaura ma-updates iwaya. Nyaya ombeta tangoya panapa ndekuti mwana Mnangagwa ari kunzi aita se abonderesa Rolls Royce, and ari kuramba futi kuti handina kumboibonderesa mota yacho, haisiriyo mota yangu, ndo nyaya iripa, because I called him and he was like, inini ndabonderesa Rolls Royce kupi, it's not my Rolls Royce, muri kunyeba, what, and unotanga kuona saka Mnangagwa akupedzerai, hamusina zvimwe zvekutaura bad things about him. Ndakana one day ndakambotaura bad things about Mnangagwa. Never. Ndineshenda shaya zvekuita.
ndikatoposta about Mnangagwa wanoona channel yangu anorara avatombodiko avamufarire. So why should I waste my time? Why should I waste my subscribers time? ndokutambisirei nguva ndichikuudzai nyaya dzake. Handina nguva yekuita zvinosina nebasa rese, but zvamanje manje let's do this. Toda kuti timboteerera pane nyaya iri kutaurwa panapa. Pane kamwe kamupfana so kari kufungidzira kuti pamwe kakangwara, but kabva umwe munhu akumbira zvikanzi kule ndinokumbira mubata kamupfana kamupapiro 1 kana ukandibvumidza kudaro ndingafara chaizvo chaizvo. My brother, feel free. I want you to log in right now. I want you to tune in right now, and I want you kuti utange kubata bapiro racho. Toda kuti unyatsopedza. Panapa ndakungoda vanhu vanopedza chete. Saka ladies and gentlemen, make sure kuti kana wanga wapedza kulike this video, nyatsoisa kana ma-earphones, because pakuda kutopisa iko zvinezvi takusvika kune ma-boiling points. Jiyo rinopisa kana pari pakuli, and as long as pari pakuli and chete kapa tizwe panapa. Let's have 20 minutes of this young man. Icho! Pane imwe nyaya isiri kuonekwa nevanhu. Government yedu iri kumbozvifambisa sei? Tichazobatsirwa nani chaizvo makazvitarisa umani? Tichabatsirwa nani? Tine nyaya tinayo yemaforeigners ari muSouth Africa ari kudzingwa, ari kunzi dzokerei kunyika dzenyu, which is true, and tiri kuzviunderstanda kuti vari kugara munyika yevanhu vasina mapepa akakwana. Vanhu ivavo vakudzoswa kunyika dzavo vari kunzi endai kunyika kwenyu. Kana magadzira mapepa modzoka. Asi kainzweka, kune vanhu vane ma10 years, kune vanhu vane ma15 years, kune vanhu vane maproperties. Tikutaura vanhu vane maproperty, vane zvinhu, vane mudzimotikari, vane zvakasiyana siyana zvinoda kudzokera kuZimbabwe. Munhu iye akuda kudzokera kumba. Imi masvika pabhodha muri kuti ngaadeclare zvinhu zvake. Hamusi kutombonzwisisa kuti kuSouth Africa kune crisis. Hamusi kutombozviunderstanda izvozvo. Saka ndiani achateerera kana imi makazvitarisa hurumende kana ikatsikitsira musoro pasi? Ndo paye patinotaura kuti kana uri munhu uchishandira hurumende haufanira kuve une macompanies muZimbabwe. Haufanira kunge uchiona any company. Ndo vanhu ivavo vari kusunga zvinhu vachiramba kusunga gotsi. Vana veZimbabwe vachitambudzika vari kunze kwenyika uko. Ndo vanhu ivavo vari kusunga gotsi because ndo vanhu vanenge vachiomesa kuti aiwa musasunungure juti. Nekuti vane macompanies emotikari vari kuda kuti vanhu ivavo vari kuno varikuda kudzokera kuZimbabwe, vari kuno kuSouth Africa vatengese maproperties avo vazoenda vanotenga kuZimbabwe. Ndokusaka zvichinzi musaite macompanies uri mugovernment. Ndizvo zvazvinenge zvichitaurirwa nezvazvo kuti ndimi munokanganisa imimi kuti vanhu vanzwirwe tsitsi nehurumende. Pakangoita wani anotaura nezvenyaya idzodzo munovharavhara nekuti munoda kuti vanhu vaya vatenge macompanies enyu. Ndo crisis inofanira kunge government ichipindira izvi. Vanhu vari kuSouth Africa mese dzokai nezvamuinazvo dzokai. As long une passport yako yakadhindwa kubva musi wakati kusvika musi wakati, vanhu vodzokera kumba. Kufunga kwangu, tinozobatsirwa nani tichiomesera nedzimwe nyika? Anditi mukuzviona dambudziko parinotangira. Hurumende yedu handizivi kuti inozobatsira vanhu zvaita sei, oro itora advantage yavo. Ameno, hamusi kuzviona kuti vanhu vari kutambudzika. Vanhu vane mudzimotokari muSouth Africa. Vanhu vanga vakatenga mafurnitures avo muSouth Africa. Vanhu vane hembe chaidzo dzokupfeka muSouth Africa. Vanhu vatori nezvimakambani zvavo zvitori nezvinhu zvinofanira kunge zvichienda kuZimbabwe, zvinotobatsira futi kuZimbabwe. Asi mukasvika pabhodha mukuti ngavachibhadhara juti. Chirerutsai mutemo zvinhu, vanhu vanyatsopinda zvakanaka, vanhu vadzokere kuZimbabwe mune zvakanaka. Otherwise zvichabatsira futi ikonomi yekuZimbabwe. Muri kuomesera vanhu, hamuchazoda kuti vabatsirwe naniko kana makazvitarisa imi government? Muda kuti vabatsirwe nani? Nani kwaanozi vachivabatsira kuti nopinzai motikari dzenyu mahara? Vanhu vane macompanies emotikari vari muhurumende ndimi muri kukanganisa zvenimimi. Nekuti hamudi kunge muchitaura nehurumende, because munoziva kuti vakataura nehurumende vanhu vachapinza motikari dzavo, mabasa enyu achambofladha. Manje ndizvo here? Saka vanhu votambudzika here vari kunze kwenyika muripo, munofanira kunge muchisunungura chuti. Ndosaka muri kuona maZimbabwe achinzvenga akaita sekuti haadi kuda kuenda kumusha. Ndidzo nyaya idzodzidzi. Hamuna mukaona matengesero ari kuita zvinhu maZimbabweans kuno kuzvinhu zvavangotengeswa kana ne10 rand chaiyo. Matengesero ari kuita maproperties kunobva kumanaka. Property yakashandira gore rese kuti utenge iri kutengeswa ne1000 rand.
musi uno ndakaona munhu anga achitengesa motikari GD6 yakanaka, angotawo mana giveaway prize ndikwanise kuenda kumba. Zvinosiririsa wakumana musadaro kumana government ka. Ora takaya nemari yacho shoma iyoyo anonosvika unodii. Iyo motikari kuZimbabwe chaitangike chihonda fiti chaichitotangira pa 5000 US dollar. Munhu iye achasvika here unotanga kurarama upenyu unoonekera kana makazvitarisawo, achazokwanisa kutenga motikari. Chihonda fiti chitokotoko chiya chikutangira pa 5000 wapinza chimota chakanaka 5000 US. Aneiwana kupi? Yeti kunongowanawo kutengesa zvinhu wachimhanya nekuti kuZimbabwe bhodha rikaomesa, harisi kutenda kuti vana veZimbabwe wapinze zvinhu. Aumana tarisei maangles ese, hurumende tikuchema nemi, sunungurai zvinhu maZimbabweans adzoke kumusha. Hakuna kumwe kwamuchafanira kunge muchitarisira vana venyu kuti vadzoke kunze kwekutoya kuZimbabwe. Imboisai politics aside, hazvinei nepolitics izvi. Siyanai nezvepolitics, hazvipindi ipapo. Vana varudzwa kumba vaitsvaga kurarama vari kunze kwenyika, vakararama vachadiwi ikoko, vaakudzokera kuZimbabwe. Chivapewo duty free, vana vapinde mune zvakanaka. Unoomeserawo nyika yawakazvarirwa yacho. Kwawange kutori nani kwacho ndiko usina kuzvarirwa, ndokwatakudzingwa hedu, its fine. Takudzokera mba kwedu toomeserwa futi. Ndarwadziwa kumona munhu achitengesa GD6 I think it was 2019 2018 somewhere there, ichitengeswa ne60,000. Wakumana musadaro wakumana. Sunungurai vana vadzoke zvinhu zvavo, maproperties avo kumusha. Vanhu vakutengesa zvinhu vachimhanya nemapuraizi asingaiti, ikungoti dai angoenda nekutya zvekuitika. Hurumende ngaisunungure, vhurai bhodha, chese chine munhu ngachipinde. Chamunongozoita chete kumonita zviri kupinda nevanhu kuti havasi kupinda nezvinhu zvinokuwadza here chete. Vanhu ngavapinde nemaproperties avo, sunungurai zvinhu, musarambe makangoomesa. Vanhu vari kubva kuSouth Africa chete, kana zviri izvo ngavadzokere nezvinhu zvavo. Sunungurai zvinhu, musarambe makaomesa. President zvinhu izvo muri kuzvinzwa zviri kuitika, hapana asiri kuziva zviri kuitika. Vamwe chaichaiflatira peace hanzi kuJobi Kuku, mamuchigara vanhu kumusha, madocuments everything zvatsvira imomo, hembe whatever, haana kana pekutangira. Zimbabwe nyika yedu haisina hanya nevanhu. Ora chingovabatsirai vapinde nezvavainazvo izvozvo, zvinhu zvavo vauye kumusha, vatangire ipapo. Zvino kana vapedza kutengesa maproperties acho ari kunoka acho, vanyasvika vatangira pai? Mari dzakutengesa nadzo hadziite, ndanzwa tsitsi nemhani, ndarwadziwa kumana. Aiwa hurumende, sunungurai zvinhu. Tinoziva kuti hurumende ikataurirwa inonzwa, nekuti vanhu tisu hurumende yacho. Saka vari kumusoro muri kuzviona zviri kuitika. Sunungurai, vanhu ngavapinde nezvinhu zvavo, ndokufungawo kwangu kwandiri kuita. Maproperties avo ngavadzokere navo. Makataura nyaya yekuti he vane vapemisi chete ndo vachanga vachipinza zvinhu zvavo zvakadai mareturning resident, ndizvo here chete? Handiwo wega vanga vachirarama vari kunze kwenyika. Vakawanda vane maproperties vanga vasina mapepa muno muSouth Africa. Zvino waudii? Mowapa punishment futi here kunyika yake yakazvarirwa nekuti wanga usina permit? Permit inoshanda kuno kuSouth Africa, yanga isingashandi kuZimbabwe. Why muchiomesa zvinhu, kuomesa zvinhu kudaro, kuomesa zvinhu? Hamusi kunzwa tsitsi here nezvekuitika? Hamusi kuonawo here pasocial media? Zimbabwe paichanamatirwa naMwari dai zvinhu zvareruka. Zimbabwe paicharangarirwa inini Mwari dai mairangarira nezita raJesu. Vanhu vatambudzika, wakomana hamuna chamuri kuona wakomana. Sunungurai bhodha, vanhu vapinde vaende kumusha nezvinhu zvavo, vanotangira upenyu ipapo.